So guys, welcome to another episode pachannel yamukoma nashi. Tiri pamusha pababa Nyakuyanda. Zviri pano guys zvinotsiririsa. Pane vana 2 vari kurarama nehurema. One wacho anogara akasungirirwa. So tasvika tataura nababa nehanzvadzi yavo. So muri kutongoona zviri kutoitika panapa. Ndo situation iri panapa. Anogara akasungirirwa. Mumwe wacho angori ne same condition. Uyu ndo mumwe wacho. Tori yakibhura imba. Usadare hoje. Saka sekuru wakadini. Ndikoma kadiwa muzukuru. Tikubona zviri panoka. Ndakundikana. Saka sekuru tikukumbira mudzi emhuri yeZimbabwe dambudziko ramuri kuonana naro iwe. Chakupa nguva yese kuti munyatsotsanangura. Zvinotombo adzimai vangu inini ndo vanotomboti ende vachinzwa dambudziko rangu inini ka zitandokundikana nezviri kuita mwana ndokundikana kana chikafu chaicho tomboti wana dzongwa cho patapera kuti chiwandina nangogarawo so handisevenzi. Saka zviri kuita vana izvizvi makambenda nawo kuchipatara? Takatombenda nayo parerenyata. Ndiri kubasa ndichisevenza. Pandaisevenza. Ndo pandakazomutora ndobanda naye parerenyata. Uyu mwana wenyu. Uyu mukomana wenyu mwana wenyu. Hanzvadzi uyu mwana. Uyu ndo wangamuchiti muzukuru. Uyu muzukuru mwana womwana. Akangori nedambudziko rakangofanana. Akangofanana kuti uyu zvako zvinenge zviri nani. Zvanani anozviitira mwana hana chaanogara. Aiwa bharura. Asi hana chaanokwanisa kuita. Anotiza futi anoita chimwe chechinei. Ataure baba pari neuyu ataure. Vakamboenda neye kuchipatara zvakanzi ane karimbo kaanako. Anzi aitwe operation kuti akwanise kuti ataure. Ndati hanzi vakambofamba naye kunobatsirwa kuchivanhu. Zvakanzi ane karimbo kaanako anzi kandimbo. Saka kanda kuti abatsirwa achekwe. Vabva vatenda neye kunoti anochekwa zvakanzi ai kakomba. Anofanira kuti aoparetwe. Saka mari kuti akuoparetwe hapana. Baba wacho havasevenzi. Saka operation yakanzi inoda mari. Zvemari papasati pataurwa asi zvakangonzi nevanoona namukoti zvakanzi anoda kunzi aitwe operation. Kuchivanhu maprofita vari kumboti dambudziko nderei? Maprofita here kana kuti vakambonamatirwa here? Vana vakambofamba nazvo. Nhau yakatanga ndeuyu mukomana uyu akazvarwa atori normal. Akazotanga kuita premature. Pane mashipita vakaonawo amai mwana uyu ari muchechi. Handichinya mukonikoni chaichakamhara pazitopa apa. Saka pavakabvisa ichocho vabva vati ngatifambe tionoti chii. Saka vabva vati aiwa hazvina nebasa vabva vapisawo. Vapisa kudaro mwana akazodzoka kuita premature. Adzoka kuita premature zvake akanonoka. Kufamba kwake akatobatsirwa nemuprofita akazomubatsira akashaya kuti afambe. Asi zvimwe antoimba paari papa antoimba zvinhu zvokuti anotonzwa. Motonzwa kuti akuti zvakati. Kunzwa anonzwa. Ukamutuma uchiita zvakati anoita.
wakamutuma kuti anzoti pfungwa dzake dzinomoa wakamupa chinhu chakaboko kuti teka mvura anorasa ndo dambudziko ripaya. Saka mukufamba hapana zvimwe zvamakambonzwa zvaitaurikawo kuti zvakatanga sei chiri kuitika paari kuti zvisvika pakudaro? Vakangoti zvoni pamwe uchereketwa hunenge hwakaitikawo pamwana hungoitika nekuti akazvarwa atori mutsvene abva azodzoka kuita kupinda mukirasi asi akatozvarwa ari mutsvene ane 3.1 kgs kubva adzoka kuita mwana kadikidiki ubva atopinda femukirasi izvozvo miri wake hakuru sekumuona kwaari ndo zvaatori izvozvo. Apa ane makore mangana? Apa akukwanisa ane 34. Apa kakona makamusungirira 1988. Apa makamusungira ndo upenyu hwake here kugara akatosungirira anotiza takavareru kana kusununga tamba anosunungura kana pasina munhu ndosaka mushona takagara kudai. Ko pakugarisana panapa haasi violent zvokuti angarwisei kana kuti chii zvake asi kuti agerwe musoro wake muna kwazvakaita izvi anoda simba anoda varume kuti agerwe musoro wake kugeza iyo haana problem anotofarira kugeza asi akatiza kuti akwanise kubatwa anoda munhu akasimba ane hasha dzakanyanya anozvirumata semunhu zvakaita maoko tsaba kokuvara kuzviruma hasha dzake uyu dambudzo akatota anozvitira weti zvesaneti zvese ipapapa haana chaanokwanisa kuita andogezeswa anozvitira pupu ipapa haataure akanonoka futi kufamba futi. Uyu akangozvarwa akadarira zvakazongochinja kuti uyu akazvarwa atori mutsvene asi zvinhu zvake aita slow kugara aita slow kamba aita slow amai akakadzama wakamusiya wakati ndakundikana wabva wanoruhwawo nemwe murume vakaenda. Saka amai acho anombodzoka here kuuya kuzomuona mwana vauya saka rumwe rubatsiro rwamungade ndiri kuipa vana ava nesi kubva kana pane chikafu izvozvi makanyatsoona magari atakaita ndomboendawo kunorikichirawo baba wangu asingambonzwa mushe mazuva apfuura saka ndosaka mukutoona takadai baba mberi yavo vamunhu ati kure kuti vagone kusimbedzana navo akatiza akaenda havamukwanisi amai vabuda vaende ini ndiri pano saka havatokwanisa kugara pamba pasina munhu apa azviti hazvitoiti saka rokugarira kuma inotora saka rogarira uchibvara hembe papa hembe nemushini wokutosonesa madhende achona akabvara odai obatanidza okati papa hasisina hembe tototora masiketi edu titomupfekedza nekuti hazvitoti ame baba vapedza izvozvo handisisina apa chimbomirire kumupfekedza achinyasha kudai anobvara futi kana hasha dzamubata ndo paanobvarura anobvarura ude sa mhuri yezimbabwe ndo nyaya yatinayo pamusha pano, nyaya inosiririsa hazvina kumira zvakanaka. Saka tanga tichikumbira rubatsiro kune mese muri kuona nevanonamatira vechivanhu vanokwanisa kuti vana ava vave kune zvakanaka semanzwira amaita kuti vana vakatozvarwa vari right vazvazongochinjawo sekuru vakurawo havachaenda kubasa kuti vabve futi pamba kuti vaende kunoshandira futi vana ava hazvisi kutoita because mukomana uyu anotoda kugara akatariswa kugara akasungwa. Saka ndo mhuri yatinayo. Thanks for watching. Maita basa. So hello guys, welcome back to another episode Passing Confessions. Guys, tichiri kuno kushava iyo zvinotasvika pamuri Hurombwa. Toti baba makati henyu kumbiro kuti muudze mhuri yeZimbabwe dambudziko riri pamusha pano. Saka nyaya yekuti abatsirike chaiwo kusvika kana rubatsiro kana kutorwa napapi nepapi tinotidanga chikwanisa kuwanawo kana wheelchair
zvaibatsira nekuti amai vake vange vari pano izvozvo vari kupa basa rekusenza kuvanhu kuti vawane kamari kekuchengeta. Asi dai vane project yekuti vanoita vari pano pamba vachimuonawo zvanga zvakanaka, asi kana chokuti vaite pano pamba chacho hapana. So iro dambudziko ininiwo kuti kuenda hakuna kubasa kwekuenda ndingoriwo pano kambondo kumagadheni, ukadai kumagadheni kwacho mbeu dzacho dzinombotadza kutengwa zvokuti unoshaa kuti woita sei. Saka ndakazongoti mai vacho endai henyu kubasa kwacho, ndosara ndaye inini ndichimubikira inini. Saka vanoenda vachidzoka manene tinongova nokurumidzawo sekuti munhu wacho anozivawo situation yavo, saka vanogona kumuti masikati ichienda. akatozvarwa akadaro kana kuti akazvarwa akadaro. Chakaitika ndechekuti manesi havana kutaura, madhokta akazotaura kuti panga pane kavanesa redhi vaifanira kunge vakamutaurira mwana akatoenda kumaexercise achiri kubvira achiri mucheche, saka havana kunge vakataura. Saka takatozozoonawo nekufamba kwenguva kuti nguva yekuti akambaire afambe yakwana hapana chiri kuita, ndokuzoziva kwatakaita. Alright. Saka rubatsiro rwamuri kuda nderwe-wheelchair. Nekunge dai pane zvinokwanisika kuti paitike project kuti amai vake vange vari pano, handikwanisi kumusiya zvinozvi ndinomubikira. Dai ndiri ndinowana basa amai vacho vaigara pano. Zvoti nyangwe imi mukawaniwa basa. Ndikawana basa inini amai vacho kugara pano. Alright. Saka muri yeZimbabwe ndo nyaya yacho yatinayo. Inoita kurakidzai kuti Franz anofamba sei, anofamba achigwesha. Famba Franz endepa. Vanobata